Ndinonzi Jessica Mabara, ndinobva kuBhohera, asi pari zvino ndiri kurarama ndiri kuEpworth Green Valley. Ndine mwana wangu akatorwa nevamwe baba vanogara kwaDonoro vachienda naye kuchitungwiza vachiti ari kunoshanda. Asi pavakamutora iye paakauya kuzondooneka kubva kumba, ndakamuti zvoni unonova nhamba dzangu dzefoni kuitira kuti tigokomuniketa tichitaura tese. Asi ivo baba ava vanambobvira vataura neni kubva zvavakatora mwana wangu. Saka mwana ndakazonzwa hanzvadzi yangu inogara kwaMutare akundibvunza kuti ko mwana akarohwa nani. Ndobva ndati izvoni inini handisi kuziva kuti akarohwa. Ndakabva ndamubvunza kuti asi uri kurota here? Ndomva ati aiwa. Ndomva ndati sei wandibvunza kudaro? Ndomva ati regera ndikusendere vhidhiyo ndikupikire mwana. Ndomva ndisendera pikire mwana, ndopandakatoona kuti mwana akatorohwa zvakaipisisa, akakuwara. Saka ndakabva ndatanga kutsvaga kuti ndowana sei kumba kuna baba vakatora mwana. Mwana wangu mudiki ane 12 years anonzi Wouter ndiye akazondiudza kuti mama ndinopaziya pamba pacho nekuti ndakamboenda naTadiwa tichinotora mazai aitengesa, akambotanga achivatengesera. Saka takaenda kumba kwavo, ndobva tasvika paine vakadzi vachona vaviri. Ndobva ndavabvunza ndikati ndiri kukumbira kubvunza kuziva kuti mwana wangu ari kupi. Vakati izvoni mwana wenyu tatone mwedzi tisisiri naye. Ndikati makaudza ani kuti mwana hamuchisina? Havana kukwanisa kunditaurira. Vakati aipapo takaparesva. Vakada kutsanangura dzimwe nyaya, ndikavati idzodzo handichadziteereri nekuti inini ndiri kuda pekutanga kuti pakutanga hamuna kuita communication neni kuti mundiudze kuti mwana muri kugara sei naye uye zvakamira sei ndimatora mwana. Nhasi mwana hamuchisina, saka ndiri kuda mwana wangu. Ndomva vati isu hatisi kuziva. Dzimwe nyaya dzipa mai dzakanga dzada kutaurwa namadzimai aya? Nyaya dzacho ndedzekuti vakati isusu takazowana kumba kwakabiwa. Saka ndakabva ndavamisa ndikati inini idzodzo handisi kuda kuita sekudzinzwa nekuti pakutanga hamuna kuita communication neni kuti mundiudze kuti mwana munaye mwana hasisi. Saka inini ndiri kuda mwana wangu. Ndomva vati zvona isu hatina kwatinomwana. Ndikati mutotamba nenyaya iyi. Mwana ndakamuona pamagurupu, akakandwa pamagurupu, mwana akakuvara zvakanyanya. Vakati tionei mapiki. Ndomva ndavaratidza mapiki zvikanzi baba havapo vabuda pane pavamhanyira pavari kuita zvimapisi jobho zvavo. Baba ava ndo vakazotsanangura vazouya. Tauya nemapurisa. Ndomva vati zvoni inini kumba kwangu ndakawana kwabiwa mugasi nemagumbezi. Saka inini nyaya yacho handina kuzonyatsoiteerera nekuti inini focus yangu yaingofokasa kuti dai ndawana mwana wangu chete. Ndozvandainyanya kurwira ipapa nguva yacho iyoyo. Baba ivava pavaitsanangura muine mapurisa vachiti ivo vakabirwa magumbezi negasi, havana here kusvika pakutsanangura kuti mwana angadaro akarohwa? Havana. Inini pandakavaratidza piki remwana vakamboda kutanga kuramba kuti haasiri yeTadiwa. Ndobva ndavati aiwa ini hamundirambire nekuti ndindakatakura 9 months. Ndoziva mwana wangu. Nyange ndikamuona apo ndowari padivi perodhi akazvimba zvinengei ndomuziva chete. Saka baba vaya vakabva vamiswa kutaura nevamwe vavo vana madzibaba vavanga vainavo. Ndobva taenda kupolisi kuDombo. Ndobva tanosiyiwa mupolisi. Ndobva vapuhwa 1 week yekutsvaga mwana. Kana vashaya mwana kusvika pa1 week ndakanzi ndodzoka kuDombo kumapurisa kusikotaura nawi kuti havasati vawana mwana. Asi ivo vakaudzwa nemapurisa kuti 1 week ikakwana usati wawana mwana ziva kuti wakupinda mukati. Isusu takukanda mapiki emissing person. Mwana asiriwo magariro ake zvakasiyana nekuti apa akarohwa abuditsa ropa mumhino, maziso akazvimba, rimwe racho rakatsvuka kuita redhi. Kubva kwandiri akabva musi wa1 November kana ndisingakanganisi ipapo. Asi anga ane mwedzi aine vanhu ivava. Mwedzi aine vanhu kusvikira pamakasvika naye pafoni? Mwana wangu haanwe doro. Munhu aifarira kunamata. Aitoti zuva rechina rikakwana ototaura kuti mama enda kuenda kumasowe, ndorara kumasowe nevamwe ndichinonamata.
ndotomuti enda otoenda unonamata nevamwe odzoka kumba zuva refriday vanhu vapedza masuo. Muvakidzani uyu haana kuda kunyatsondijekesera nhau yake zvakanaka, asi iye chaakangokwanisa kundiudza akangoti tiri kukumbira kuti muzive kuti mwana ane 2 days asingadyi. Ndobva ndamubvunza ndikati ko mari yaari kupiwa pei yaakatambira akaisepe, zvikanzi haasi kutambira, mwana ari kungochengeta pamba, hapana pei yaari kupiwa. Ini ndibva ndamuti inini akabva kwandiri inini achinditi ari kuenda kubasa kunoshanda achitopiwa pei, asi chandisina kumubvunza ipei yekuti ari kupiwa mari. Asi ndakaenda mukomekedza kuti kana watambira usatambise mari, unoshandisawo mari zvinhu zvine musoro zvinooneka zvokuti kana wadzoka tinoonawo zvawakashandira. Chainyimirwa chikafu chaive chii semanzwira makaita kumuvakidzani? Handina kukwanisa kuzonyatsobvunza nyaya iyi. Saka muri kukumbira kuzvinji reZimbabwe kuti munge muchiwana mwana wenyu? Tinotenda. Kune vangada kukubatsirai amai, vangakubatai panhamba dzinoti kudii? Vanoda kundibatsira kana vaine ruzivo rwokumuziva paari, vanondibata parunhare 0711 31 8651 ndo nhamba dzangu dzerunhare. Dzokurai tinzwe nhamba amai. 0711 31 8651. Baba vemwana vari kupi? Baba vemwana vakashaika, mwana ine 2 years yekubereka. Mune vamwe vana vangani vaminavo pamba? Ndine 1. Mama muchitaurawo? Ndiye.